right mumastreets esocial media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa, nhasi ndinavo vakuru veentertainment. Handiti hatigone kutaura nyaya yeentertainment tikasataura zvamama vatinavo panapa. Makadi yenyu mama? Ndiri pangu. Ko makadiko mukoma? Aiwa, tinofara. Aiwa, tinofara chose. Aiwa, tinotenda. Mungada kuzivisa nyika yeZimbabwe, not kuti havakuzivei, but kuvazivisa kuti munombonzani zita renyu chairo chairo. Inini zita rangu chairo ndinonzi Patience Musa. Alright. Asi ekuekitisa akangowanda ekuti ndoanda kutofarira kupfuura iro rinonzi Patience. Alright. Okay. Vana Amai Jilimba, vana Amai Azuka, vana ningirikini Nombodei, akawanda mani mazita angu akawanda nyango nditi chimuti. Alright. Ndinongoda. Alright. Alright. Amai Jilimba ndore acting riri kutopa mazuano. Alright. So ndoda kuti ndimbotaura pamusoro kana ndimbokubvunzai pamusoro peanombonzi Patience Musa. Kuti anombonzi Patience Musa uyu akazvarwa kupi mugore ripi? Ini ndakazvarirwa kumarondera. Alright. Makore angu handiwanzoda nawo nekuti ndikada kunyatsodhila nezvemakore ndinowanika ndakushayiswa mabasa nokuti ini ndinogona kungozvisvina kuita kadiki kana kuita zihombe kana kuita ziguru. Alright, mainzwa nyaya yachona. But date of birth renyu, because pane umwe munhu anototi anotozofara akashiya birthday nemi. Iroro ndo razingatombofa ndakada navo. Date of birth futi? Handidi. So ndofunga mangozvinzwira ka ipapo munongoti chi unknown muri yeZimbabwe. Right. Kuchikoro makaenda kuchikoro kupi? Uye makadzidza kusvika papi? Inini ndakadzidza zvakaipa. Ndakaita primary education yangu kwaManyaira. Ndikaenda kuMount Casino kusecondary education yangu. Ndikazobva ndikangofoirawo ndikasupplementa neyainzi Rapid Result College. Ndaive munhu ane shungu nechikoro, though zvaingoda kuita sekuda kakurema so, but ndaive ndiri munhu ane shungu nechikoro. Alright. Izvo zvechikoro tazvinzwa, nezvemakore tazvinzwa. Tiri papo zvakare, muri yeZimbabwe ingada kuziva kuti makawanikwa here? Zvakanyanya. Alright. Ndakaona. Tikatipasire papo. Ndakawanikwa. Uyezve mune mhuri ndine mhuri yangu, ndine vana vangu vasikana. Vakanaka zvokuti hakuna vana vashoma vakanaka kupfuura vana vangu. Vashoma chete? Tushoma, ndinowana vashoma because vana vangu vakanaka impama. Aiwa, muri yeZimbabwe ndofunga muri kungozvinzwira. Nhasi tina Patience Musa, avo vanozivikanwa zvakanyanyanya mumastreets esocial media kuti Amai Jilimba kana kuti Mai Azuka. Handiti regai tichitobva tatoenda ikoko. Right, zveacting zvakatanga gore ripi uye chii chakakuinspirei kuti munge muri munotanga zveacting? Ndongoti kutanga acting yangu inini ndaka inspirwa nemadramas andaiona paZTV ndiri mwana mudiki stereki. Saka ndakatanga ndiri mudiki chaizvo, ndiri kuma85 ndichitangawo kubuda paZTV. Kubva ipapo handina kumboita breakdown yekunge ndichibuda paZTV kana kufadza ruzhinji. Gore negore I make sure kuti ndiyaita chinhu chinofadza vanhu. Saka aiwa ndiri kukuriramo, ndiri kuenda. Aiwa, ndofunga muri yeZimbabwe muri kungozvinzwira ende ndinofara nekuti aiwa chokwadika kana tikatongokuona totoziva kuti drama ratanga. Aiwa, muri yeZimbabwe munongondiziva kuti pandinenge ndakunanza mutambo ndinenge ndakunanza zvechokwadi. Aiwa, tisu vakuru vekunanza. Handiti. Tiri papo tingada kuziva kuti zoni iye zvino regai ndimborega kubvunza zvekumashure nekuti nhoroondo yenyu tinoiziva zvakanyanya, but iye zvino ndezvipiwo zvamuri kuita especially panyaya yekuentertaina maZimbabweans? Ndiri kuita maskits akati wandei anodzidzisa, anomotivheta vanhu mukuacta, anofadza vanhu
mukufaro nemastress ariko aya tinowanika tichingofadza nemaskitsi nemadramas chaiwo anobudawo pazetv ipapo tiri kuwanika tichimbimbiridza zvakanyanya tinotori simbi dzebasa. Ndimi simbi dzebasa maipapa mureve nhema. Currently ndeipi project kana kuti ichangobva kana kuti iri kutoitwa izvezvi pazetv iri kupisa yamuri kuita? Tine maoko matema. Alright. Tine muchabayiwa. Muchabayiwa. Nemaskitsi waya ndiri kubva mukutaura kuti tine maskitsi ari kudzidzisa, ari kutorawo nhau dziri kubva muvanhu imomu, tichingokanda-kandawo tichingodzidzisa nawo, tichifadzawo vanhu zvichibvawo muvanhu vedu imomu, muvanhu muruzhinji. Mugore ramatanga kuzoti makuita zveacting, ndiani wamungati uyu ndiye akandiinspire kuti ndizotangawo kupinda mune nyaya dzeacting? Ndingataure vanhu vamaactors akawanda. Vamwe vakatofa, zvakaita vana Stembeni Makawa vakatofa, vamwe vana Gringo vakawanda, vana Kanyemba, vana Jaravaza. Tine vanhu vakawanda vandakaekta navo, vamwe handisatozive, vamwe vandakutoti ndichisangana nayo toti mandikanganwa, kana kuti makamboekta nababa vangu, kana kuti makamboekta naatete vangu. Ndakutokanganwa kuti drama riya rainzani. Alright. Muri yeZimbabwe ndofunga muri kungozvinzwira. Nhasi tinaye Patience Musa. Isusu tinowanzovaziva zvakanyanya nekuti the drama queen, anditi? Because drama zveshuwa. Imimi pa Facebook nepa YouTube nepa Instagram ndingangoti pamasocial media handles ese muripo here? Kwazvo. Alright. Aiwa, tiringonetsa tiripo. Zvinongonetsawo ndezvongoti technology inongonetsawo. Saka tinenge tichingotarisirawo vanhu vakaita semiwo magara muindustry yemasocial media iyoyi kuti mutikwiridzirewo. Tikwirire, isu hatizonyatsoziva kasi vanhu kaka. Alright, so muri yeZimbabwe ndofunga muri kungozvinzwira pamasocial media platforms avo makasununguka kuenda kunolike their Facebook page rakanzi Amai Jilimba. Anditi, once again, Amai Jilimba. Also, pa YouTube, enda zvakare muno subscribe pa YouTube channel yatatoisa pa first pinned comment kana uri kuondera pa YouTube yakanzi futi zvakare Amai Jilimba. Aiwa, tinoda kutenda nesupport yese yamunopa Amai Jilimba maZimbabwenzi. Aiwa, mashoko ekupedzisira mungade kupawo kune vese vanokufollowai nevese mafanzi enyu? Inini ndine mafanzi mamwe anondifadza zviya zvekuti ndonzwa kufara. Imwe nguva macalls andinoreceiva kazhinji ndeye mafanzi. And ikoko kuna nana YouTube, ikoko Facebook, ikoko ndotowana kana mabasa akawanda through Facebook iyoyo, YouTube iyoyo. Saka ndinofarira kuti mafanzi angu ndinokutendai zvokuti rambai makamira neni. Ndoda kusvika kuumburudzana nemi kusvikira hameno kuti rini tichingofadzana chete kusvikira zvanaka. Aiwa, tinoda kutenda nenguva yenyu yatanga tiri tese pano paSaint TV yamatendera nesu kuti tinge tiri tinombokuinterviewai. Aiwa, ndinotendawo nekunditsvaga-tsvagawo kwamuri kuitawo kuti tinge tikwirira tiri pamwe chete. Saint TV ichannel ine mukurumbira. Saka ukaona watsvagawo nechannel ine mukurumbira unofanirwawo kutenda Mwari. Aiwa, nesuwo tinotenda Mwari nekuti mazita makuru akaita senyuka anonetsa kunge tiri tinobatana nawo saizvozvi. Tinokutendai. Muri yeZimbabwe tinoda kutenda nesupport yese yamunopa Amai Jilimba, also neSaint TV. Tikupromisai kuti aiwaka hatisi kuzorega kushanda nemalegends enyu. So subscribe to their YouTube channel nekufollow their Facebook page. Masocial media yendo ese avo akanzi Amai Jilimba. So from Uncle Saint na Amai Jilimba, parizvino tiri kuti chi? Much love. Love you all.